the name of Jesus. Mark 16. From verse 3. I'll start from verse 2. Mark 16 from verse 2, and the Bible reads, very early on Sunday morning, just at sunrise, they went to the tomb. On their way, they were asking each other, who rolled away the stone for us from the entrance of the tomb? But as they arrived, they looked up and saw that the stone, which was very large, had already been rolled aside. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko. Vakadzi vari kuenda kuguva raJesu, Bible rati vari munzira vakava nemubvunzo kuti ndiani uchatibvisira dombo kumberi kwedu rakavhara paguva. Bible ndobva ratsanangura kuti the stone was very large. Vanga vasina capacity, vanga vasina simba rekukungurutsa kuti kubvisa dombo. So this question, moyo wavo uri kuda kunozodza mutumbi washe, moyo wavo uri kuda kuenda kuguva raKristu, but vane chavanoziva kuti they cannot handle the large or the big stone, dombo rakaiswa pamusoro peguva. Sa vane mubvunzo, who will roll away the stone for us? Who will roll away the stone for us? Nyangwe vachiziva kuti kune dombo hombe ratisingagone kubvisa, vakaramba vachienda. Bible rinoti pavakasvika vakaona dombo rakabviswa. I want to talk about mweya wekustungirira, kuramba uchifocus nekuenda. Ende munyasha dzaMwari dzikutungamirire, Mwari unoona shungu dzako nemoyo wako, vakubvisire zvausingagone kubvisa neruoko rwako. When they arrived there, the stone was already rolled away. This stone was very large. Dombo rakakurisa, vanga vasina simba rekuribvisa, but nokuti vaiva nemoyo neshungu yekuenda kwavari kuenda, vakaramba vachienda, ivo vachiziva kuti havana simba rekundobvisa dombo ririko. Saka Bible rinoti pavakasvika dombo rakabviswa. Munamato wangu mangwanani ano ndeyekuti chese chisingagonekwe neruoko rwako, may the hand of the Lord help you to move it away. Chese chisingagonekwe nesimba rako, chese chisingagonekwe nekungwara kwako, chese chisingagonekwe nyangwe neshamwari nehama dzako, may the hand of the Lord that is not short help you. Ndiri kunamatira ruoko rwaJehovha rine simba mangwanani ano, zvisingagonekwe nekuronga nekuita kwevanhu. Mwari ngaakuwanire nyasha. Ndiri kunamata nemihama dzangu mangwanani ano in this festive season, accident free. Mweya unoda ropa ndinourayira uregere kubata pamhuri dzenyu, pavana venyu, pashamwari dzenyu nehama dzenyu. Pamunofamba muchengete mumugwagwa nenyasha dzaMwari. Every spirit ye accident, mweya unoda ropa in this festive season, I reject it in the name of Jesus. I pray for protection, blessing and favor upon your families, upon your lives. In the mighty name of Jesus, dombo rausingagone kubvisa neruoko rwako, Mwari ngavakuwanire nyasha, ngaribviswe nenyasha dzaMwari. Vakadzi vaenda kuguva raJesu vaiva nemubvunzo, ndiani uchabvisa dombo mberi kwedu? Ndiani uchabvisa dombo ririko? There was a large stone, a huge stone ranga rakavhara paguva raJesu. So vakadzi havana simba rekubvisa dombo racho, but vane shungu, vane moyo, saka vari kuramba vachienda. Bible rinoti pavakasvika ikoko vakasvika dombo rabviswa, the stone was rolled away. Their problem was the large stone, but when they got there, the problem was taken away. Sei dombo rakabviswa nokuti vanhu havane moyo, vane shungu ende vari kuramba vachiuya despite yekuti havana simba rekudhila nedombo iri, but nokuti vane shungu nemoyo, pavakasvika rakabviswa. Vari vamwe vanhu vaigona kuita pfungwa yekuti since tisina simba rekundobvisa dombo riroko, there is no need for us to go. Asi shungu dzavanga vainadzo dzakavapusha kuramba vachingoenda. Bible rinoti pavakasvika ikoko, the stone was rolled away. Every stone, every hindrance, every attack and plan of the enemy against your life, may the hand of God help you out. Ruoko rwaJehovha ngarukubatsire, ruoko rwaJehovha ngarukurwire. Dombo rese rakavharwa as a blockage against your destiny, against whatever you are planning to do mukati meupenyu hwako, may that stone of the enemy be rolled away. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, dombo iroro, hindrance iyoyo, strategy iyoyo, plan iyoyo yemuvenga against your life, may it be rolled away. Zvisingagonekwe nemaoko ako, zvisingagonekwe nekungwara kwako nekuronga kwako, Mwari ngavakuwanire nyasha.
Mwari ngavakuwanire nyasha mudikani mangwanana. That large stone must be rolled away. That large stone must be rolled away. Zidombo ombe ringangodaro richirepresenta sickness. Zidombo iri ringangodaro richirepresenta machallenges ari muupenyu hwako. Zidombo iri ringangova a financial blockage, but rikunamata kuti zvisingagonekwe newe, zvisingagonekwe neruoko rwako. Ruoko rwaJehovha ngarukurwirwe. Mwari ngavakugonese, ngavaone shungu nemwoyo wako, nokuti vakadzi ava vakaramba vachifamba vachienda kuguwa. Bhaibheri roti vakasvika dombo rabviswa, but along the way vaitotaura kuti ndiani uchatibvisira dombo, kune zidombo rakakura kumberi. Izvozvo hazvina kuvatadzisa kufamba nekuramba vachiuya, vakaramba vachiuya. Pavakasvika, the stone was rolled away. I encourage you mudikani mangwanana, continue to do, ramba uchiita zvaunofanirwa kuita. Nyasha dzamwari ngadzikumirire, ngadzikugonese. Paunosvika paunoti apa handichagona, shoko rangu rinoti panogumira munhu iye Mwari ndo paanotangira. Nyasha ngadzikutungamirire mudikani. May that big stone be rolled away, not by human effort, but by the grace of God. Nyasha dzamwari ngadzikurwire, dzikutungamirire. Every hindrance, dombo hombe riri pamberi pebusiness, pecareer yako, relationship yako risingagonekwe nemaoko evanhu, ruoko rwaJehovha ngarukuwanire nyasha mangwanana. I pray for the hand of God, for the hand of God, for the hand of God. Ruoko rwaMwari rukuwanire nyasha, dombo iroro ribviswe muzita raJesu Kristu eNazareta. Sylvia Danda, God bless you. Tafadzwa Mupotsa, may the good Lord bless you, may the good Lord favor you. I pray muve nese festive season yakaropafadzwa hama dzangu, a blessed holiday for you. May the good Lord protect you, may the good Lord favor you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei muzita raJesu Kristu eNazareta. The stone was rolled away, the stone was rolled away. Dombo iri rakabvisirwa vanhu, vanga pavakasvika vakasvikawana dombo rakabviswa, kureva kuti murodhi vane mubvunzo, vari kunetseka kuti ndiani uchatibvisira dombo. So ndinofara kuti kuna Mwari unonzwa zvichemo zvako, kuna Mwari unonzwa zvichemo zvako, uye unotarisa shungu dzauinadzo. Havana kuita prayer about it, but vaidiscussa ndiani uchabvisa dombo iri. But nekuda kwokuti vari kufamba vachienda nekuda kwaKristu, kuguva raKristu, Mwari wakanzwa nokuona shungu dzine vanhu, ndokubva aenda ahead of them ndokundobvisa dombo. Apostle Crispin Shoko, may the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha. A blessed festive season to you. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Todandiverenge Matthew 28, verse 2. Suddenly there was a great earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven, rolled aside the stone, and sat on it. Dombo iri harina kubviswa nemunhu, but there was an earthquake, and the angel of the Lord came down and rolled away. I provoke the angelic activity to happen in your life. Ndiri kunamata kuti vatumwa vaMwari vakurwire zvisingagonekwe neruoko rwemunhu. May the angels visit you. May the angels come down musituation yako, dzibvise zidombo iro risingagonekwe neruoko rwemunhu. Ndiri kutaura simba raMwari nenyasha dzaMwari pamusoro poupenyu hwako. Bhaibheri rangu rati there was an earthquake, and the angel of the Lord came down from heaven, rolled aside the stone. So dombo harina kupushwa nevakadzi ava, dombo harina kupushwa nemumwe munhu, but an angel came down. An angel came down. Pane nguva yekuti vanhu havasi kuda kukubatsira, vanhu vari kumira newe, zihindrance riri kumberi kwako nemunhu wese anoda kumira newe anoti oneniwo ndiri kuremerwa. But ndinofara kuti there is an hand of the Lord yakakonzera the angels to come down. May the angels come down. Vatumwa ngavaburukire musituation yako. Nyasha dzaMwari ngadzionekwe musituation yako. An angel came down and rolled the stone away. Vakadzi vari kuti ndiani uchabvisa dombo mberi kwedu. But Bible wrote an angel came down, an angel came down. Which means pavanga vachitaura vachidiscussa, denga rakanzwa. Pavaifamba vachienda kuguva raJesu, denga raivaona. Mwari unoona shungu dzako. Mwari unonzwa zvaunochema. Akupe vatumwa vanomira newe muupenyu hwako.
I provoke the angelic to happen in your life. Human effort, human hand, human power. May the heavens release an angel that will stand on the gate to move away that stone, to roll away that stone. Bible rangu there was an earthquake and an angel came down. An angel came down. Kune mtumwa akaburuka, kune mtumwa akaburuka, kune mtumwa akaburuka. Vakadza vari kuti ndiani uchabvisa dombo mberi kwedu. Bible rangu kune mtumwa akaburuka. Mwari unonzwa zvichemo zvako. Mwari unoona shungu dzako ngaakurwire in this festive season. May the angelic act on your behalf. May the angelic act on your behalf. Ndiri kuprovoka nyasha dzevatumwa kuti dzibate muupenyu hwako. Zvimwe zvinhu ngazviti zvaitika wega ugone kupupura nekuona kuti this is the hand of the Lord, not the hand of man. Baba ndiri kunamata mangwanani ano. Vana venyu ngavawanirwe nyasha, ngavachengetwe nekugoneswa muzita raJesu. Memory chatambara